YouTube. What's good YouTube? This is your brother. Let's go to welcome back to my YouTube channel. Understand? If you understand, please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel for more and more content. Understand? So today we're gonna be reacting to the ghost music to Ja. There's a new song. You understand? New song there. So road to 7K, and I'm gonna leave an honest review. You understand? I love JP over more than Winky, but yeah. Kana bika kake, I'm gonna tell you that I was the junkies. Kana shinga so tan kuma jambo kuzede. That's it. I so they understand. So let's get into the song and hear what's popping, what's happening. You understand? So yeah, let's go into it. Let's go. Let's play the song. Let's play the song. Okay. Ogwise kana mujimanya mazaraze mamirire unjora mandionei jamuno aiwa atora pangu mana anzi kana muchimanya masarase ala masarase mandiona se bazo wanzi kana uchimanya wasarase kana muchizita mupamberi muri kumhanya saka musarase mwese yarasiyeni song nduti unonge ine kakuchema mukati nge ine kabhita oro ine zvekutambudza mukoma kana amene chichipitika sofa maonero andatosvika sofa kuti vaimbira vanhu vari kutaura vanhu apa vasina kutaura mazita, but let's get into the song and see kuti what's gonna happen. And that's it. So yeah, let's continue see what's popping. Reva zvinondipei chamakandivengera ndakaiteiko munongonongetsa pandiri sei mandionei zvamunoreva zvinondipei chamakandivengera ndakaiteiko munongonongetsa pandiri sei mandionei anzi munongonongedza pandiri seiko mandionei pauradzo pane nyaya iri kuitika pa yekuradzo ndiye ngonongedzwa amongst others. Ina aunda kutofungira nyaya yakasiyekinifaye ndo nyaya yatomusoro mangu sofa ndo nyaya yakatogaya sofa anzi munondivengereiko munongonongedza inini pane vamwe seko mandiringei. Amen. Let's see. Makuti makure munoremera kunyangwe vanorema mukakanganwa kutenda vairera vakashevedzera nhasa muchadaira makapomura zvinoera makaparadza mumiko yerudo kufananidza mudzimu nechipoko anzi kufananidza mudzimu nechipoko. Chipoko chitoro nechipo ndiani asukemirawo nesongo. Let's go and see what's happening. Geta ka concept ke song ero something that pane vari kunangana amen kuzvifamba sei meno muri kuzvoonosekwa musofa pane vakaremerwa ko kana muchiti munomhanya munosara seko maybe ndinozama kubatanidza kumekesa sense zvisiri kumeka sense, but amen, let's get into it. Nehondo yese yamunorwa inobve munorwei ndivanani kokusiyana neni munobve ukotyere JP ukotyere taura kuti Prayzer ukotyere nehondo yose munorwei muchanopengera kwamakatenga futi muri penyu moga dana anokutaura anditi umbimbi ndoga munozvibaya nepfumo ramakarudza yaramba yakachomba yakafa yakarota dai muri mimi mune simba rekudenga kwaisamboedza usina chiedza dai matipedza maisatireka maisatirega kwaisa chienere kunzo
but basically zvongoratidza song yaimbirwa vanhu hapasi kunyatsotaurwa kuti ndiana kuimbirwa but ameno vari kuita chikomana chigunun'une zviri kunyatsori pachena kuti song yaimbirwa vanhu understand ameno let's get into it so far taudotopedza song asati anyatsoona chokwadi nyatsonzwisa kuti ndiana yaimbirwa but let's get into it. Makuti makuremu munoremera kunyangwe vanorema mukakanganwa kutenda vairera vakashevedzera nhasa muchadaira makapumura zvinoera makaparadza migo yerudo kufananidza mudzimu nechipoko makaparadza midzi yerudo amen. muchiti munorema kavaona vaizwa ukashandikati hezvo zvavaremera kavaona vozwa ukashandikati chinhu zvavaremera kavaona vaizwa ukashandikati hezvo zvavaremera kavaona vozwa ukasha avadi kupfu zvavaremera unoketa skill yekuti unenge uchita chinhu anika inobva wakundikana usangobvunza kuti ko mudhara maiti mukutenga bhenzi kama wazoita sei kana ungaona maiti mudoro rakabhebhaka kama kakazokujamba ivaita sei utanga kuti ukasha udojamba kajamba kwaya think ndozvimbo takazovaona tikazovabvunza makakuita sei vakuita ukasha ko zvavaremera inga maiti makuremera vanoremera zvikumeka sense handiti amen. muchizviti munorema asi maiseka asi zvakunetsa asi makuneta asi makupanika asi maiseka asi mainyepa asi zvakurema. I think pane munhu akatora zvekunyepa kuda kufadza vanhu then vatadza kusaza promise yake but we still trying to find the name. Tell me that comment section ndiana usina matora akajepi asi uinge agona zvonodaro wozuremeka uinga chiti handisi handitengeke nemotaka chichichichi zvikunondibata senza. So tell me that comment section zvamufunga kuti ndo zvandiri kufungira zvamuri kufungira kana zvandiri kufunga so zvamuri kufunga ndo zvandiri kufunga ini. I don't know but tell me that comment section kuti mufunge. Let's go into it. kurumidza kuneta muchizviti munorema apedza ke ngomana hanzi makakumidza kuneta achizviti munorema hanzi ndapedza pane padozama nyatsobata pataura mabhazi samuyear padozama nyatsonzwisa kuti akachiti chingoma ngonongedza kwandiri sei mandionei zvamunoreva zvinondipei chamakandivengera ndakaiteiko munongonongedza kwandiri sei mandionei makuti makuremu munoremera kunyangwe vanorema mukakanganwa kutenda vairera munongonongedza pandiri seiko esi nyaya dzemaagwere dzinechekuita nenyaya dzekoseumichwa makuti makurema munongoremera kunyange vanorema munongonongedza pandiri amen. vedzera nhasa muchadaira makapumura zvinoera makaparadza migo yerudo kufananidza mudzimu nechipoko ameno vari kunzi vakaparadza midzimu yerudo kufananidza chipo nechipoko but that was the end of our reaction video. You understand? If you so very please like, comment, share, subscribe to the channel for more and more content. Understand? For more and more of this. I don't know if you are watching this on YouTube, which means that this song might copyright. But if you are not watching this, which means the song got copyright, I don't know what I want to say, but you understand? Because the last time I tried to read the song and I couldn't upload it because there was a copyright on it. You understand? That will affect my monetization on this platform. You understand? But yeah, thank you guys for watching to the end. Please like, comment, share, subscribe to my channel for more and more content. Understand? So that I'll keep on reacting and I'll keep on giving you more and more of this content, more content to come. So far we got the heads, my heads are up, we got a brand new laptop, as you can see, it's down here, now we just left with designing the corner for my reaction and stuff. You understand? I'm still working on that, and maybe we need a small desk. I moved to a small room. You understand? As you can see, this room is small, but yeah, more and more of the content to come. You understand? More reactions. You just have to keep on subscribing, supporting, liking, commenting, and sharing. You understand? So I beg guys, thank you for watching the video till the end. Please like, comment, share, subscribe my channel for more and more content. Understand? That was the song from the God.
zvakadroperwa negot. So tell me down in the comment section zvamunofunga kuti ndiani ari kutaurwa, zvikurefamba sei, ndiani ari kurehwa, angaite ani, ari kuzvitaurwa zvitaurwei, kupi nguvai. You understand? So thank you for watching the video. Please like, comment, share, subscribe to my channel for more and more content. You understand? Let's go, let's get into it. Tango.